Hi guys, hello guys, Masquerade say guys, Murise say guys. Hi guys, Murise say hi Maria, Brenda, how are you? Hi Ella Mavinga, Bongingube, Christina Majgauta, Alice, Virise Posh Ramaswera say Cherish, Zawanda, Kufatsitsi, how are you? Pamela Shlubangani, Virise say Fifi, Fifi Shaiman, how are you? Marise say guys, this is Sonia Smith, how are you? Virise say ansibike zveduti dzangu vaiko 4 right ndizvo chaizvo. Cherish Dzawanda, Lizzie Elizabeth Mawere, Dadi Mpofu, Christabel, My Ray, Naomi, My Anna, Eve HM, Rudo Charity, hanzi madima kamarova iwe kubasa unoziva wani magame acho kuti paunomboenda kubasa unomborova. Priska, how are you? Shumi, Queen B, Kelly, Matobe Poka, Queen B, Natasha Nyati, Jiri say, Jasi Prim, how are you? SCT, Miss Lofamba, you guys, Tripa 13800, Tishkepa 500, Tichange, Sismelinya, how far yaka so disc. Okay, I want, don't worry, no, yeah, I know, yeah, that almost I just see what in Diripo, Nasna Mangwana, she knows that I'm there today and tomorrow. She knows. Saka irikuya nyaya kakanganisika paya irikuya. Right. Wadanai Chiedza, Ruba Mapango, Marango, Jennifer, Rumbidzai, Priscilla, Flossie, Remigio. Thank you, Flossie. We love you too. Home girl wangu Flossie. Guys, Flossie itaidza tese primary, guys. Nambo kuzai. Taiwe pass. Taisinga tese actually. But at 3% school primary. Anga chungori kuru ni gore chete. Tatangodedza naudai. Saka ya. Beverly Mabaya, Catherine Gusha, Cicely Connor, how are you? Janet Bore, Coffee Courtly, Melody, Share Life, Tikasre Kuanda. Yes, Share Life, Tukumize Kuanda. Share Life, guys, Tukumize Kuanda. Tim Kwada, Susan Larry, Posha Joapi, Tania Pondo, Grace Makusha, how are you? Gracie, Adeline Muchadei, Susan Larry, Lizzie Binyuchi, as I'm saying during the week. Dinga godi shan, Rukubasa shan, remember Tindaka Yakubasa Yamar. Daka Yakubasa, Facebook, which Singata could also say that, so in party time, but Basa Kumberi, and it's Basa Kumberi. Queen Sila, Elizabeth Kotam, Maria Mandaza, Mobile, Rutendo Thelma, Memory Shara. And then December is that really challenging and really demanding. December is demanding and was there. December is demanding. Well, in Chapo and Jitin and Kazakabasa to 8:30. So I didn't feel out 8:30 is a good Zimbabwe. The Kuno couldn't you come 10:30 to Africa when running Givara. And one, and so can feel like that. But I don't mind to come 1 hour chat. I don't mind coming 1 hour at 8:30 zozo to 8:30 to pizza na 9:30 cannot 10 o'clock. I don't mind because usually do not run 10:30. Don't run 10:30. So I don't mind. But Ninchingo Fungiza to go Africa wedding running Gavata. Has in Roku YouTube first time kuya live. Wow, welcome Martariro. Apa ndo patiri busy kugadzirira app yekuti patinenge tichita my live kuno ku YouTube tinenge chikustreamira direct koko because muri kuchema ku YouTube muri kuchema saka tiri ku busy ku implementa this software kuti tinenge tiri kuno kutichita my live ka izvo zvingade itori live TikTok ingade itori live ku YouTube ingade itori live ku Instagram mese you get to hear fresh nyaya. Anoda kufona achifona ari ku TikTok ikoko, anoda kufona ari ku YouTube ikoko, anoda kufona ari ku Instagram ikoko. And it's a very expensive app, but tukuda tise app yoyo. As I'm going on vacation for Christmas holiday. Pa Christmas holidays ndinge nditori pabasa. Saka mimi mukataura kuti you don't mind na half 10 idzodzo kuti toita live yedu ye 1 hour chat. Tongostika to 1 hour 30 minutes. Tovataenda and ndinoita. I see I adizo yani kukustavisa hysteric. Ndogona ngoya 1 hour 30 minutes. The problem in my life sepano unoya chiti 1 hour 30 minutes. Inopesera yaku norova ku 3 hours. Guys, iwo ngoida kuwata tugosomukira kubasa.
Hanimaona. Saka ipapo chete ndozviza kuti ndidini ndizotadza kuti ndizorega kuita malife. But tikawirira kuti 1 hour 30 minutes ndinokuvigirai. Ndozongopota ndichishayikwawo hangu apo neapo, but ndikazhinji kacho ndinenge ndichinyatsokutokuvigirai 1 hour 30 minutes tongouya muzosara muchipedzisa ukona ini ndarova pasi. Hanzi moita tinenge tiripo. Hanzi dzenyu live dzinongopinda 4 hours ndiadhimina hakuna. Ameno. Ndozvinonetsa izvo kuti tagara pano tichida kuti 1 hour 30 minutes unless taita time keeper kuti anongoti dzichingoti 1 hour 30 minutes obva tokata live. Tinozviita. Achingoti 1 hour 30 minutes obva tokata live. Hanzi yakanyanya 22:30 yakanyanya 7. Handiti waona rutendo. Ndozvandaingofungira kuti vanenge vadini vanenge vari guys, share live tisvike pa 500 titange nyaya. Tine guests guys, right? Chimira papo guys. I hope man makapayana pano for my Christmas presents. Anditika vanhu vese makaita pay for Christmas presents. I hope makatanga kutengerana ma Christmas presents guys. Tengerana ini ndayazokuvhaira ine yangu guys. Yangu Christmas present yakatouya nereceipt yayo ye Diane's Christmas present yangu yakatouya. Anditika slip yacho yangu yakatouya guys. Yangu present yakatouya. Yangu present Christmas present nemunhu ndakapikana naye yakatouya guys. Hanzi na magita ndikipa ndipone kuchizoipo everyday magi animaona saka I hope guys kuti makatengerana ma Christmas present guys. Let me open with you. Ndabva ndatopiwa necessity kuti kana chidanochinja guys, ndobva ndanozvichinjira. Kana chidanzi tengereiwo airfryer please. You don't get to ask kuti nitengereiwo chakati more blessing. Here we don't do that. Anditika we don't do that. And ndikutoona kuti hauna time wataka kufollow up panapa. Anditika so hanzi wangu chera apindure. I am stuck now. Anopindura chera anoshanda mana saka unombata rongo izvo ukambata izvo so anenge amuka because atenda basa. Mubate anenge amuka izvozvi. Mubate ita zvokutofona uri munhu wewe mufonere anokubata. Saka inini wangu ndakateo yangu guys. Ini ndakatosendawo yangu yakatouya guys. Guess wona guys. Yes. This is a very nice watch. Yes. Zvakangonaka kutengerana ma presents guys. Anditika zvakangonaka kutengerana ma presents. Saka ndine watch yangu ndakatengerwa ku Boss anditika boss ku Beaver inozichi ku Beaver Brooks watch yangu ndatove nayo. Inini yangu present ndatove nayo. Anditika hanzi didn't get any pay. No, takapaya vanhu vese vakapayana munhu. Anza pana amuna kushaya. Takataura kuti nyora location yauri. Antika munhu ari ku location kokubva auya mubva machinjana. Vanhu vakawanda vakapayana. A lot of people vakapayana. Animona vanhu vakawanda vakapayana. So kana usina guys izvo right now tichimirira tikwane 500. Isa location yekwauri. Kana usina pay, put your location. Hanzi makatoivhura. Ndakaivhura ndingorega kuivhura. Ndakatoivhura. Put your location ariko akubati. Put your location ariko akunongi. Isa location yako izvozvi kune vasina kuwana mapay. Isa location ariko okubva kubata. Hi Lucinda, my sister, long time, how are you doing? Isa ingikiri vanhu location enyu guys umwe abva kunonga ariko uri kana uri ku Kempton Park uri Joburg ingoti Joburg, kana uri Pretoria ungoti Pretoria, kana uri ku Bedford ungoti Bedford View. Antika mo ari ku Bedford anongokunongawo anditi then mo utengerana. Pane ari ku Leeds uyo ari ku Cape Town uyo anza mina Harare vimba ari ku Harare mai edi vari ku Coventry. Antika nonga nai guys chibva ungoenda pane munhu yotora nini ndiri koko mubva machinjana. Antika just go to that person over ngoti inini ndiri koko ku Berkshire. I'm with you in Berkshire. Mubva matodi mutotaura pane ari ku Leicester vari mu UK. I think you guys munokwanisa kungopeya because munongoita mungoisa overnight inosvika parcel. Overnight parcel inosvika. Antika saka ari ku Manchester anokwanisa kungopika chero munhu ari ku Leeds uyu. Animaona ingopika na iwe baba kuno kuzvinokurumidza. Chakaipa ndechekuti munhu ari ku SA ononga munhu ari ku Zimbabwe panofamba sei. Moms wangu wa Florence Madiwe vari ku Derby. Antika so Florence batana ina Edina Tizora ari ku Coventry motumirani. Edina ibva watobata kana mamsora apa pane comment iyo ya Florence Madiwe mbisi inda ipapo ibva waenda ipapo mubve mabatana ipapa ibva watoenda ipapo mubve matenobatana ibva matoenda. Antika ari ku Barnsley uyo chibva wabatana na inda kumusoro ko unotsvaga munhu ari muno mu UK. Antika kuno kwazvinoisisa overtime motoita. Hanimona hanzi na Betty ndiri ku Randburg, Betty ari ku Randburg na Porsche ari ku Jamestown. Aminoti munenge muzotumira na sei zviri easy. Inozi overnight courier dzedza zvinoita.
and but musapikana na ku different nyika, musapikana na ku different nyika, chingopikana vanhu vari mudhuze imomo. Hanzi USA tosendana na gifts on Amazon. Exactly. Thank you Rumbi. Rumbi akutoti vari ku USA tongotenga, unongotenga ku Amazon wisa address ikoko straight yobaya direct ikoko. This is place vari ku UK unongotenga present yako wisa address straight yekune munhu wako yotongobaya ku munhu wako. Hanzi na simbara sendiri ku Cyprus. Kana pane vari ku Cyprus. Anditika kana pane vari ku Cyprus. Hande avatopikana Gina na Bet vatopikana because vanenge vari ku same area vese. New Zealand kune ari ku New Zealand. Saka batanai ari ku New Zealand uyo, and then Joburg West Joburg Roadport batanai kana kuti na Portia ari ku Jamestown uyo mongotumirana ne Mr Korea guy. Anmona toranai pikanai stato famba na indima tatopedza na tapa 400 guys hande tipinze guest yedu hande first Loras yo chinongana na tsitsi blessing maitira inongana na tsitsi yo Kruger stop padhuza pa munongotumirana chinongana na tsitsi munongotuka USA iwa koma tete chaiwo kurai kumsoro mubatana ne ku UK ne ku USA uyu kurai kumsoro kumbatana ne ari ku UK ku USA yuko. How much you send for the president? No, takataura kuti yaunokwanisa iwewe usazvisepa kona yaunokwanisa, because it's the thought that count. And atingafanani tese guys, we cannot all be the same. Kuti mwana kutengera chunje 500 iwo auningosina 500 yacho iwo ningo 10 pounds. It's just an appreciation thing. Murungu appreciate na chete kungoti umwewo andika Maria unokwanisa iwewe ndo yaunokwanisa. And mona Maria unokwanisa. If you can afford to buy a personal lipstick ndizvozvo, if you can afford to buy a perfume, that's it. If you can afford to buy a watch ndikoko, if you afford to buy a braids emsoro chaiwo, that's it. And mona hana ndezve ma Christmas presents, and mona ndezve ma Christmas presents. Mwana wache ranzi Canada, vari ku Canada guys bataiwo, saka they will know my address. That ndinoda kuzati kana uchinda unogona kungoisa address ye post office wonoita pick up. Hanzi that follow page IP manje muzozwana sei nonganai guys apa 410 guys tripa 410 and share life guys tishike pa 500 share life. Hanzi ya umwe uyu Queen Sila referral page pana Queen Sila batana na Queen Sila vari koko Linda mjumuzhirise pana hana futi ari ku Island pana nono ari ku SA nono batana na Susan Leroy ari ku Johannesburg koko batanai Cape Town uya ikani pana ari ku Cape Town yo guys tafadzwa mutiani vana nongo wako tifambe right guys. Tine nyaya yatinayo nhasi guys, we listen we don't what? We don't judge. We listen, we don't judge. Right. Saka ndine musikana wandinaye panapa. This girl ini ndanga ndamuchinja zita. Mukaenda pa flyer ndanga ndakachinja zita. Ndanga ndamupa rimwe zita. Andite. But ati no, inini handisikuda kuchinjwa zita. Ndinoda kuya ndiri mbune sezvandiri. Akati ndoda kutojoina iri life. Vanhu vandione. Handisikuda zvokuti kudika kudi because ndokurarama kwangu ndo basa rangu. Saka ina handinyari nebasa rangu. Usambonyara nebasa raunoita. Iwo uchiraramisa mhuri yako. Ende uchidya uchiguta. Anditi. Saka hanzi ndichauya ndiri yeke. Saka vana Judge Judy. Anditika mombomira kujaja munhu. Mombonyarara. Anditika. So, my dear sister, can you please send a request to Ede to on Hesi Dre Rasta Mwanangu, how are you?
How are you? Dre Rust, how are you? My December babies, anyway. My birthday, my December babies, how are you? How are you? How are you? How are you? Koya mida yesekuru. South zvakazofamba sei. Yesekuru, mida sekuru. Tambia mida sekuru nei. Yemskana kuuraiwa, right. Tiri kumbonesana guys nenyaya yemwana uya yaukumitiswa nastep father. Zvakaoma guys. Zvakaoma. Nyaya yacho zvakaoma. I hope tichapedza panapa tichaita futi meeting manheru. Toona kuti tikuzvifambisa sei. Zvakaoma. My birthday is in 2 days, 18. Oh, musi 18. Happy birthday in advance. Tipfungidze posh posh musi wacho tikwanise kuitawo happy birthday. Dr. Jangulong, how are you? I'm adding you, Kelly. I'm trying to add you, Queen B Kelly. I'm trying to add you. I hope unopinda wena. I hope unopinda. I hope your network is strong. Unopinda. That's my mom, 25 December. Oh, I share birthday with your mom, Natasha Anyat. I share birthday with your mom. Urku decline, Kelly. Don't decline. Accept. Urku decline. Buda udzoke. Buda pala ivu godzoka. Urku decline. Buda udzoke. Urku decline. Buda udzoke. Urku decline. Yes, Salo, Shini say, Urku decline. We all send a foot request. And 19th birthday. Oh, Rakora Toshika. Pamela, I'm good. Now are you? Patience. Mesema December babies, guys. Happy birthday to you. And then I don't think a big request of Zimbabwe. You want to tengera umwe munhu chinu here. Unotengera umwe munhu chinu here. Haungodi kutengera iwe usingatengeri umwe munhu chinu. Unotengerawo vamwe vanhu chinu. Chiedza. Kim Kaboom, urku decline. I don't know why she's declining. Urku decline. As na Chiedza, I enjoy your lives. When I fall asleep listening to other people and wake up with, but if I do it, it's when I sleep. Iwe Chiedza ka ine madzokoda kungotisetsa chero dangotifadza chete pano. Chiedza ka. Musondo chiripo. Don't decline. Accept. Urku decline. Ita zvoko accept. Na Michelle 23 takapodza tashare birthday nemwana komana wedu na Michelle. Oh, Hans, I meant tomorrow. Oh, Irene, happy birthday in advance. Hans, siveri zvindangosara naye kudzokesa. Wakatengera anichi naidia. Tiri kuti vanhu vari kupatina panapa vari kubatana 2 kuti mutengerane mapresents. Kelly, you are declining. What is going on? You are declining. What is going on? Uri kudecline. Instead of to accept it, you are declining. I don't know what's going on. Uri kudecline, dear. I need to kutsvaga. No, Anna client. All right. Thanks. We can call as good. Hello, Kelly. Coach is repeating. Uri decline. Instead of accept, it's repeating. No, I'm not to decline. Restart your phone. My phone is starting foot. Ingoita restart. Alright. Unoda kumuona ka. Ari mu comment section. Unoda kumuona ka. Unoda kumuona. Saka regai anza kupinda. No, haakani. I don't think type yoyo. Haisi type yacho. I don't think it type yacho yokuti ingazo zviti.
nyaya iyo ndoda kutoiita iyoyo yemabhanana iyi, but takambomira timbouya nenyaya iyi. Right. Wadzo kana wauya isa request dia, kana wapinda isa request. Kana wapinda isa request. Kana wapinda isa request Kelly, kana wapinda isa request. Kana wapinda isa anzokazana commercial trips. Ndakapuwa mabhucha akawanda ndakatarisa ndakatozoona. Konde imashewa ngo isindishiya kuti zvinombofamba sei. Sapane ngari andiri kuona achona ase kugosha tese chinguri chidukuduku twakadai I guess ndo zvanocheka vachiita kuno kwamene. Shango shandawo nezviripo. Right, I'm trying to add you Kelly. I am adding you Kelly. I hope this time unopinda. Irikoti adding. Kelly pinda katione. Zvinhu zvacho zvaKelly. Network inenge yake iri kutonetsa. Regaite zvokufona. Alright, takuita zvokufona Kelly. Iri kunyatsoramba takuita zvokufona. Takuita zvokufona. Alright, sega phone. Vanoisa mameseji uri palive unobva wadhisturbeka zvanenge uchiita. Hello? Yes, kuri sei? All right. Okay, no, that's not a problem. Right, Kelly wakadi zvako. Tiripo, right, wakarequesta live ukati ndinoda kuuyawo palive ndimbotaurawo nyaya dzangu dzekufamba kwangu mumastreets aJohn Walker ndichitsvaga mari, life dziriko, zvatinosangana nazvo and stuff. Handiti saka zuva racho ndinhasi tavepo hedu ende wakati iwe handidi kuvigwa zita rangu ini ndoda kuuya yeke ndakadai wanga uchitoda iri vhidhio kuti vanhu vakuone ndikati uyu anozvitemba uyu. Saka anyway tiripo zvido zveclient zvemunhu kunyanya. Saka tiri pano Kelly toda kuti utange kutiudza kuti Kelly uyu ndiani, akakura sei, zvakafamba sei, zvikazodini kusvikira upinde muSA kusvikira uzoenda kuna kustriti kumaPretoria kwaunoshandira uko. Chii chakaitika? I think now I'm 27 years old. 27? Yeah. Okay. Ndakakura on sina vabereki andinazokwanisa kupedza kuenda kuchikoro. Then ndakabva ndazoita marriage but ndakakasira kuroorwa because of situation.
then ndakagara mumba about 5 months. Mwedzi wechisi murume ndobvakushaika ndobva ndasiyiwa ndine pamuviri. Zvadaro ndanga ndiri kumushandidzira. So vabereki vemurumewo vakabva vanga vakashaika. Mai vakangoti mwana achifanirwa pangoita Visa pa loudspeaker. Visa pa loudspeaker. Iri pa loudspeaker phone. Visa pa loudspeaker. Yes. Hello. Yabo manjande. Takukunzwa. Yabo ande. Alright. Ndobva ndazoita mwana wangu, ndine mwana musikana, now she's 8 years. Then ndopandakazouyawo kuno kuSouth Africa. Mwana ndakazomusiya natete hanzvadzi yababa vangu. Ndobva ndauyawo kuno. Ndakatomboya ndobva ndawana basa, it was 2020. Ndobva ndawana basa parestaurant. Then after that ndobva pazoya COVID. Then basa ndobva rapera. Ndobva ndakudzokera kumba. Ndobva ndakuzodzoka futi. So pandakadzoka futi ndakangosangana nemumwe murume paFacebook chichiteka nyaya kuti iwe vanhu vari kutema kuti zvinhu zvakaoma, vanhu vari kuita mari mumango maclubs. Kati vari kuita mari havo. Ndobva atonditsanangurira. But first place akatanga kundisanganisa nemumwe musikana. Musikana uyu akabva aenda neni kusango. It was i1 decade. Ndobva ndasvika kusango kuya. Ndakashandawo zvanga zviri nani. Then vasikana vekusango ndobva vatanga kuita jealous. Apa uri kuZimbabwe, uri kuZimbabwe kana wakatopinda muSA? Ndatobva ndazodzikira. Sorry Kelly. Wangu nzvimbo yawakandiendesa. Sorry Kelly. Kupindisa futi nemumwe musikana. Sorry Kelly. Hello, sorry. Wanga watopinda muSA kana wanga watobva uchiri kuZimbabwe? Ndakatopinda muno muSA. Wakapinda sei muSA? Alright, ndine mwana watete vangu wanga ari kunoku. Ndo kwandakasvikira ikoko. Ndakati musi wembotsvaga mari ndomuchiti zvinhu zvakaoma kuZimbabwe. Ndobva andibhadharira tiketi ndokuya kwandakaita. So nekugarawo haungorambi uchingochengetwa. Paunotanga kuona kuti apa pakuda kuti ndichitewo tsvaga zvokuti ndiwane kurarama sezvo ndandine mwana futi. Mwana ndandamusiya kumba. So zvadaro ndakatanga kushanda musango. Kana uchiti musango uri kureve iwe, musango pai, musango chisei? Musango mekuti mune makaiswa zvimashedi. So iri muno muSouth Africa kuPretoria West. Uri kuti musango kuSouth Africa West, kuPretoria West, kune sango rakaiswa mashedi? Kune sango rinotoitwa izvozvo. Sango ezini bushi? Bushi pane mashanga and stuff. Pangori pabushi pane tsanga dziya dzinowanzoita kana kune mvura dziya. Ndozvakawanda ipapo nemiti. Pangori sort of panjanji but pasango. Saka panenge mashedi anenge achitori mashedi kuti munotopinda motoita secret kuti pane pachingori pachena. Ngezvakaoma. Zvinenge zvakaiswa zvimasaga pongoiswa netress pasi. Zvimasaga zviyasa zvinongoiswa like ndotiti kungokomberedza ka1 position neuso mumwe nemumwe anenge ane kake. Muridzi wenzvimbo ndiani? Pane varume vanenge varipo vachigata ipapo. So unopinda then kana wakubuda waibhadhara 30 rand. Saka mibhedha mametress aya ndeani zvese? Ngatichazowizisa tine chibvunza kuzotinzwisise because ndakatosanangura kuno kunetsa. Nzvimbo iyi mametress zvine zvinhu iplani yeumwe munhu kai? Yakatouya nemumwe munhu. Ndiani muridzi wepo? Pane varume vanenge varimo imomo vanotoshanda izvo zvokuti vasikana vanopinda. Then musikana wega wega kana akubuda anobvisa 30 rand. Saka mapurisa anotoziva nezvenzvimbo iyi? Mapurisa anotoziva nezvenzvimbo because dhera ndakatoendako pakatoya mapurisa. Ende mapurisa akauya wedha wanga wakapfeka kana kuti wanga usina unotomhanya wakadaro usina kupfeka. Achitobvumidzwi nemapurisa? Hapatobvumidzwi actually. Saka varume vanenge vakutora ikupi kuti muzoida kuti muzoshanda kusango uko? Varume vanenge vakuwana ikupi? Varume vanotopaziva panzvimbo ipapo, vanotouya ipapo. Really? Alright, endera mberi ndobva waenda kusango kuya. After ndabva ndaudzwa musesi ndikati wangu nzvimbo yavandindisa haisi safe. Ndobva nditi don't worry, muchakundingisa nemumwe musikana anoshanda muclub muPretoria mutown. Saka wanga usiri kuita mari here? Wanga usiri kuita mari here kuti uzoita kusafe?
ndakatoshanda that day iroro, ndakatoshanda almost 600 because handina kutosweramo because vasikana vanga vakuita line vakupopota and stuff. Kuti popota kuti wakwaya munhu munyuwani? Havadi mumwe munhu munyuwani panzvimbo ipapo. Saka okay, ndo kuti uzoti ndakubva because kwanga kwanetsa. Panga panetsa futi vamwe vacho vasikana vanenge vakaita manyaupe so vanokwanisa kuzokurova uri kutsvagira vanhu. Saka ndakati panapa bhakichi hapasi safe. Alright, okay. Zvadaro ndobvati ndichakuningisa nemumwe musikana, ndobva ndipawo nhamba dzemumwe musikana aishanda mutown paclub. Ndobva ndakutaura nemusikana uya, musikana uya akati don't worry, kuti ujoine panzvimbo ipapo vanoda 2000 kuti ujoine. Ipapo ndepekuti paclub marumu anenge ari kudenga. So ini ndandisina 1000 riya ndobva kutonditi kana usina 1000 tichataura 2000 tichataura namanager anokupinza then uzopedzisa imwe mari yacho the following day. Ndandine 1000 ndobva ndatopinda, ndobva anotaura namanager, ndobva ndatosvika paye, ndobva ndatojoina paye, ndobva ndatotanga kutoshanda. So nekuzojairawo ndandakuta ndichikonfemawo dzimwe nzvimbo dzinenge dziri nane, ndichitenderera. So this day I think this is my 3rd year kubva zvandatanga basa iroro. Saka iwe pawakapinda muSouth Africa uchitenga uchigara kumba kwekazeni yako iyi yakakuti svikirai kunoku, pfungwa dzako dzakakuti rega ndinde kunotsvaga basa kusango, hauna dzimwe basa dzipfungwa dzimwe basa dzaungaona nadzo here kunze kwedzekusango idzi? No, mina ndatotanga nekutsvaga basa musango. Ndakatouya ndikaona basa parestaurant ndobva kwaita covid. Pakaita covid ndobva ndatomiswa mabasa, ndobva ndakadzokera kumba. Pandakazodzoka ndobva ndatora kutsvaga basa but basa harina kubati kusvika ndazoita meetup nethat guy ndiye akazondipa maideas. But hazvina kutanga nekukuremera here semunhu anga asina mbozvita kuti uchinopinda musangomo? Zvaitorema ende zvairwadza, zvanga zvisirikidze munhu anga asina kuzvijaira kuti murume unenge usina kumboudza kuti ndinokuda or something wotongorara naye, zvanga zviri tafu. Ende panguva iyoyo panga pane madisadvantage ekuti mumwe munhu anokwanisa kukubvisira condom ukasazviona because unenge usina kuzvijaira. Handimaona apa musangomo munenge kune kuri nguva yemasikati kana kuti usiku? Aiwa, masikati, musango masikati, akutoiti usiku because vanorobha. Okay. Alright. Okay. Saka hazvakaoma. Saka wapinda pepaya waita uchibva kumba kwekazeni yako uchitenda kusango? Ndaitobva kumba kwekazeni yangu uchienda kusango. Ndachongoti regai ndimbonotsvagawo zvimabasa kuMarava Stat. Nomabhira ndaita ndichibva kwenda. Okay. So ndakapaenda 1 day ipapo pekusango, ndobva ndazouya paclub. Paclub ndipekuti unotogara uchitorara ipapo. So nekuzowana zvimari ndobva ndakuzotsvagawo room. Pandanga kuti ndachaisa ndoenda kumba, ndachaisa ndoenda kumba. So ndobva mumwe shamwari yangu yazoti wangu chimboita zvekukata mapost kusiyana nezvekurenda ona panapa panongogarika. So parisa kwandakaita room ndakuita continue nekugara paclub. Right. Saka kune vamwe vanenge vachizviudza toda kupindawo muchibasa ichi antika vachifunga kuti chiri nyore kana chichitaurika kudai. So pane marisks akawanda ezvinhu zvinosanganikwa nazvo zvamunosangana nazvo mukufamba and tinoda kusezvo what you want to be an open book and toda kuti uve open, vamwe vazive kuti akusi idzi kunditendera, kana atanga afunga ruviri rutatu kuti akuendwe zvine nditsvage basa. Mamwe mariski amunosangana nawo handika ndeati ndezvipi zvinhu zvakambosangana nazvo iwe ukwanisa kwaipinda uchiti kuita basa rako iri, marisks aunosangana nawo ndeati? Marisk like randambotanga kutaura kuti munhu anokwanisa kubvisira kondomu wokutamburira kondomu usingazvioni, ndo imwe risk yacho yekuti unokwanisa kuzoita chirwere and stuff. Then imwe ndeyekuti like maclubs, pane maclub randaiva nderekuti havasechi kuti munhu ari kupinda ane instrument ipi, ane pfuti here, ane banga here. So like ndakambosangana nemwe client ndobva takuita service. So akatora time ndobva ndakuti wangu watora time unowedzera, ndobva kupedza okay ndokuwedzera ndapedza. Then paanga apedza pai ndobva ati handikupi mari, ndobva atobudisa banga. So unenge uri murumu uri 1 unokwanisa kuurava uri murumu imomo uri 1.
but advantage ndeyekuti marumu acho anoshewa, munogona kuita 2 or 3 murumu mogandura neketeni. So paunongostreama kana kuri kuti murenge mune munhu anenge arimo anokwanisa kukurescue, but toti vamwe vanhu havasati vauya vari pasi, unokwanisa kuurawa uri murumu uchiurayirwa mari shoma shoma, because vamwe vanhu vanenge vane mhepo dzavo dongo hakana neurava. Vamwe vanotopinda nepfuti like the DCA another guy. Ndakati ndichimupfekedza kondomu ndapedza ndafunga kuti achiuya pambeti, kubva ndakuona pfuti ichibudikira, ndobva kuti pfuti inobudikira, so hana yangu yakarova, kubva ndakuti pfuti uri kuidii, ndobasa rangu iro. So ndakangopanika, ndobva ndamuti acha chitora hako mari yako then wodzokera, inini ndosara unotora hako mumwe. Hana zvakandiita, akangoita sei. And then mamwe marisk ndekuti ndakambosangana futi nemumwe murume wokuti akati apedza kurasa mbeu akarasa riri ropa ranga rakaonda rekuti rakazara kondomu, rikapedza kuzara kondomu rikazara nepasi. So ndiri mamwe marisk iwayo ekuti zvinokuvadza utano kunyanya. Saka ropa kuri kuromba here kana kuti chachiri chirwere? Iye kunenge kwaiva kuromba iye, nekuti kuzara kwaiva kuromba because akabuda ropa rekunge ameni. Saka hauna kubvunzawo kuti chii chiri kuitika iropa rei? Anga asingachatauri. So pakazouyawo security yakatopedzera ikazomurova kuti iwo chiziva zvaunenge wakaita wouya panapa woda kuvadzisa vanasikana panapa, because dekuri kuti iropa rekuti kurwara karaisawanda kudaro, iro ranga rakawanda. So imagine just like pane vamwe vanhu vokuti anouya achiti ndiri kuda kurara neusina kondomu, choti unenge waguma kuita sex nemunhu yasina kondomu obleedha ropa rakadaro iro richienda maoko. So ndemamwe mariski futi ati ko vamwe vanotaura toedza kuti vanombokechwa, kune vamwe vambotaura panapa tovaikechwa nezvidhoma vachidini, hamusati masangana nazvo kana kuishama muromo nditepu kana chidini? Izvozvo ndinganyepa handisandasangana nazvo, because chandakazvidza ndechekuti handibvumi kuenda kumba kwemunhu kuti munhu wokudza kuti uya kuno uya ndiende newe, izvozvo handibvumi. Saka izvozvo munoshandira pahotera ipapo paPretoria? Ndiri muPretoria. Saka munotogara pahotera ipapo? Ndotogara club iyo. Ndo paunotogara ivhu tochitomuka? Ndakatenderera nzvimbo dzakawanda, Kempton Park, Dipereng, ndakakusvika ipo. Then ndobva ndazowana mumwe musikana pano paFacebook akatondifonera mufunga. Kendi ndepi ndikati ndianipo, ndikanzi ndangowanawo nhambo dzako paFacebook, uri kushandirepi? Ndikati ndiri kuPretoria. Kwangaziva sei kuti unoita basa iroro musikana iyi? I think maybe nekuona content dzangu and stuff. Pamwe pacho sometimes ndinomboposta hangu chiti vari kudawo maservice and stuff. I think ndokuwana kwakaita that information. Utomboposta paFacebook? All right. Okay. Saka paunoposta paFacebook vanouya here maservice uku? Vamwe vanouya, vamwewo havauye. Saka nditi kana kuri kuti foni haina chinhu unongoenda mubva vanhu vanongogara varimo, mukangotonyana mubva waimomo motongopidza kumusoro zvotopera zvakadaro. Saka vepafacebook vanoti ndiri kuuya obva atadza kuri. Vanokubatai pafacebook ava anobva topinda muinbox obva atidipe nhamba mutoronga ndiri pakati obva touya. Inbox yangu haitoverengi izvozvo, mameseji akawandisa ende handitokwanisi kupindura vese, vanenge vakazara. Okay. Saka vachitozouya maprizes acho akamira sei? Price anotengira pa R100. Per hour, per 30 minutes? Per quick minutes mangani? Toti munhu ari kuda blood job then nemissionary R100. Blood job ndo yekudya? Like job ingori R100. Blood job ndo yekudya munhu? Yekudya nemuromo. Saka munhu anoto zvino kanhaikeli mwanangu uriwodya munhu wobuda ropa iroro riya wambotaura riya. Aiwa, tisina hatidyi tisina kuisa kondomu, unototanga wapfekedza kondomu then munhu wozodya munhu. Saka guys, kudya ukuru unyatsokudya kusvikira munhu aburitsa? Kudya ndiko kungomuudza kuti muke chete, because dzimwe dzinenge dzakarara dzobva ndambotaura kuti munenge musingadanani panenge pasina kana feeling. So kudya kunenge kuri kuti kuitraya kuimudza. Handi kana munhu angu yakati ndoda kudliwa chete obhadhira 100 yakati ndoda kudliwa chete haasi kuda sex uyu anoda kungodliwa zvinofamba sei? Munhu anenge achidawo kungodliwa chete ndo ma150
200 depend nokuti unenge waonawo kuti munhu akamira sei. Hey, all right. Zvakaoma. Saka mati hai. Kuno ni price ngozva nyite ndi vanhu vanotouya kodliwa wasika. Naiwe zvinonaka kudaiso. Ine munhu achitodliwa tukazvinda kudliwa. Pamuti ndidye. Vari mudzimba havadi zvokudzidya. Kutoita achizvirya vauya hamudye ikoko. Tinomeka sure kuti chadya. Aiwa idlai ikoko hakudla ida chidya ivauye kwamuri muchadla imikoko. Right. Saka 100 kudla wati doggy style 100 kungokotamisa nemunhu chete obva toda 100 yacho. Munhu anotanga kutokupa mari then wotokota zvotopera. Kana achidawo pamusoro izvo zvama 150 130 saka chienda pamusoro because pamusoro kukwera kwacho kunenge kwakanyanya than kunge munhu wakangovhura mapfuko wakarara. Saka iwe ukaenda pamusoro it's 150. Ini ndikaenda pamusoro pemunhu 150 then pane inonzi full house kuti unenge uchimupa blow job ochinja mastyle ese oti blow job then iye uya pamusoro ompa nekumashire then iwe woenda pamusoro iyoyo inonzi full house iyoyo. Saka full house ita mari inoita 350 ndo the highest guy. Yeah, ndiyo the highest iyoyo. Saka kureva kuti pazuva poga poga munoshanda ma 350 kana munhu akati ndoda full house i 350. Saka pazuva unogona kuita ma full house mangani? Kana iri month end unokwanisa kutowana kana 3 kana 4 then iwo vamwe vanenge vachiitawo mapiki like munhu anongoya pamusoro wotongoti chachachopedza piki inenge isina blow job isina chii inenge iri 70 rand. Saka 70 rand inotengei? Haitengi tisinani but ukazowanawo vanhu toti wawana vanhu 3 kana 4 because ndakatombosvika palevel rekuti kana iri month end ndaikwidza kana nevanhu 15 20 vemashort house iwaye vemashort time vemashort time madokstyle umene uchopi uchingodaro woita 1.5 yako asikana zuva rese kana ari mamonth end. Ko manje kana uri kuperiod unoita sei? Usually kuperiod tinowanza kutokumisa sisineni nemafamily planning. Hazvizokuvadzi here mahealth yemunhu? Pamwe pacho ndepekuti unombozvipawo break because kuperiod it's like 3 days. Unongozvipa break for 3 days. Pamwe unokwanisa kumboitawo 2-3 months uchimborimisa wozomborisiya richibuda. Kuna umwe ari kubvunza kuti ko kumanyowa munoita mari? Ipopo level iro randisati ndarisvika. Achauya umwe akabata 1000 rake obva ati ndokumbirawo kuti ndiite kumanyowa. So utozvichaja kuti utoita mari? Handimbobvumi 1000 kumanyowa sisinei. Because I think zvinoda vajaira but I have another friend of mine here ungachitaura. Aitoti kumanyowa ndotochaja 3.5. Kumanyowa kunodiwa varume vamazana ndokwavakutoda kutokunda chinhu. Right. Saka pavanouya varume vaya apava vachiti isusu tikutoda kuti tiite zvokudai so ndoda kumanyowa so unobva watoramba here nekuti mari yacho inenge yakatoti wande zvochiti varume plus ndizvo zvavari kuda mazuva ano zvepastyle? Inini handisandasangana navo vanoti toda kumanyowa especially paclub vachikufone vanotoisa message unooffer here Greek unooffer here anal unooffer here rimming especially like maindia anoda zviya zvokusakiwa kumadhoti kwavo kuya. Right. Ko hanzi mwakauya kati inini handisi kuda condom munoita mari? Aiwa nyora hatiiti sisineni. Vamwe vanoita like clinic inotouyawo pamaclubs ipapapa vanouya vachipa mapurity maprep and stuff. So vamwe vanoriskawo kuti anenge achishandisa hake prep rake achirovesa nyoro. Kuriska chaiko chaiko. Because prep haridziviriri zvakaita sana syphilis and stuff. Prep rinongodzivirira HIV chete. Ndizvozvo noti masikana kugara ndingachisongovepo. Because vamwe unotokwanisa kuti achitopedza mukondomu imomo paunotanga kuda kumuwa ipapa ipe panenge patori neblood so kureva kuti munhu anenge atori nesick so ukapa munhu akadaro pasina kondomu anenge ari mawani. Uchiti paunowaipa zvinoreva kuti vanhu vavadhi munovawaipa futi sipane chajere kuwaipa?
like paunobvisa condom chinocleana like mastems zvinenge zvasarira and then kungocleana uchitanga kubvisa used tissue then handi panogona kuti matisho kona kunamira then ndozoshandisa mawipers uchicleana ani munhu here client kana kuti kuzvicleana iwe kucleana client ko client aifangi kuzvicleana it depends munoziva kuti the aim yaunongabata bhoma client the aim yaanodzoka because ukamubata bhomucleana umupukuta nemawaipa mangwana achidzoka anongodzoka achikutsvaga kuti musikana wayo yakandipa good service. Oh, it's all about good service. All right. Saka per week should you say or per wakambobata mari iwewe kuti uti ndabata mari yakawanda unenge wabata mari like mazuva anga ndichiri kutanga kwasatomboshanda ma 2.5 13. Okay. Mazuva anga ndichiri kutanga kushanda all right. So iko zvimwe zvawandiwa I think munhu ari kungoti akaneseka kumurume akutongouya so competition is high these days in my clubs. Plus kune vakadzi vevanhu vanotobva kudzimba vane varume vachitouyawo takatozoona kuti kune vakadzi vanhu vakutotouyawo ikoko vachine varume vacho vanototsvaga mareasons ekutiza kumba vombouya kubasa ikoko vomboshanda voita mari dzavo dzokera kumba saka zvawandikwa munhu wesango it's like majority yevakadzi vari kusa it's like vangove kuita zvinhu zvemurodi ndochokwadi amaklabhu makazara zvisimeni pane mumwe akati ari kumba then akaenda kumba murume aishanda kuzimu ndobva akuenda kumba aenda kumba amene akapa murume information address zvese ndobva akusvikirwa ari muclub akanga vane vana 3 akasvikirwa ari pamushikashika apiwa atengeswa nevamwe venyu mukadzi ari kuenda so mukadzi wose zvoti aichengeta murume anga asingashanda kauza ndopatinotowana mara waiti ndinewanepi mari yandinouya nayo saka zvakangoperawo zvakadai saka vakatozoramba nei vana vari vese akachongokwira akangotokwidzwa akadzokera akatozviziva kuti ndokunobva mari kuna madhamu anoti mari inobva uko akatozviziva kuti madhamu ndo madhira avapo ndozvatovako saka zvizvo vanhu vakawanda kuti anotosiya murume mumwe anotokwanisa kubvi kuinda kupeace job everyday obuda ake kuma9 kuma10 panovhurwa mabhawa kuma4 kuda anenge atowanawo ka 300 400 kake akutoenda ku memuchizoti ava ndimainingi vane murume avo ndimainingi asi kungoti vanhu vazobudisa rume kuti unorumigwa ka vanhu hatizotaureni but tichitozva kuti uyu ane murume ya basa racho nariri risk aiwa basa racho saka iwe zvawati unogara pahotera paloji apa paloji paunogara apa pane kana ukanzi nhasi kwai wabva paloji paya unoendepi usina pako pekuti ugare pakati tsvikiti rumu yako chaiyo yekuti unosununguka uchizvibikirawo uchidai ndo plani yandava nayo manje kuti ndochitsvagawo room yekuti ndinenge ndiri free like pana mamwewo maclients asingadi kuuya pamaclubs nekuti pane vanhu vakawanda anoonekwa oonekwa urevekwa pane munhu wese so I think room inenge iri ine private kuti unongotora munhu wako ouya kumba tari kunge uri paclub bosi vamwe havabvumi but handizii hangu since mari idzi dziri ma100 rand nema200 rand ko hazviiti here kuti muitenyu zviya zvinoita vamwe zvokuenda pamaonline zvemaonfans wati ndo zvandiri kutoona ndatouya nekwamuri kudai ndo patori nepfungwa dzangu ipapo kuti ndichisiya zvemaclub then ndo upgradewo myself because kumaonline unenge wakubatawo vanhu vane mari dziri nani andikatsviri ma100 rand saka the live idea yako yekuya palive ndekuti you want to upgrade yourself kuti ukataura nyaya yako chadini chasangana nevamwe vari kuma online ikokoko vobva vakutauka kuti ita so something like that. Okay. And only fans. Okay, guys, muri kunzwa mwana we ari kuti iye mendri danchashikangu but abatomubvunza kuti chinangwa chekuuya palive saka hanzi chinangwa changu chekuuya palive kune vanhu vari kuita zvema online saka ndofunga akatogwa moyo nevanhu vaya vanoita zvema online matop fan only fans handimaona saka hanzi ndokumbirawo information kuti ndinozviita sei kuti ndipinde akwanise kuzviupgrade kuti apinde mumaonline nokuti zvekumabhawa izvi ari kuti hazvichaiti plus guys 100 rand zvakangooma hazvo imari ishoma kuda kuupgradewo myself and hauzoiti kusangana nevanhu vakawanda pazuva unokwanisa kuwana vanhu 2-3
kana munhu wanokupa mari yekuti mebhonga uchaishandawo kana 3-4 days so wakungoishandawo nemunhu wani saizvozvi live iyoyo utoita uri mukati mebhesi rako zo nditori murumu mangu izvezvo murumu mako umu mutori kuhandika zvine vamwe aiwa mumwe wandandinaye abuda anenge adzika pasi kunotsvaga munhu wavo kunotsvagawo echesa saka itakatoya neclient unotombobuda iye utomborohwa ndotombobuda iye umboita matiti alright and then okozotiwo tikawaniranawo maclient mumwe anenge achimboita yake mumwe achiita yake makagandwa neketeni handiri hapana kuganirwa neketeni saka iye anotoitwa apa iwo apa muchitoonana varume vanozvienjoy vamwe varume vanozvienjoy ndofosa mukai guys haisi yofosa here ndofosa mukai ndofosa mukai nekuti vamwe tiwa pamurumu musina kana secret fosamu ndeyekuti fosamu ndeyekuti maybe mukadzi 1 nevarume 3 kana kuti vakadzi 3 nemurume 1 ndo 3 summit fosamu saka mutomboita here iyoyo munotomboita here ndotomboita ma3 saka imari iyoyo 3 summit 300 inodzidhureiwo zvino 300 naikeli mwanangu 300 varume 3 uri 1 mwanangu no varume 2 inini ndiri 1 3 summit unovakwanisa here iwe unoedza ukasangana nevarume chaiva vanoedza kubhogomora mai mwana 1 hour panofamba sei zvakaoma kana dziri nyaya dzesex handitozivi kuti zvakapeti handinete handizivi kuti maybe ritori shari because kana ndinaa3 vari 2 ini ndiri 1 ndine ndichiti pandinopa mumwe munhu job site mumwe munhu ndee ndichiita nemuromo uyo achipedza uyo achitopedza wachiuyawo mira saka watiiwe zvakaoma watiiwewo uchipa mumwe dog style umwe uchimupa mudla handisika umwe achidii tinenge tiri 3 munenge muri 3 wanachiuchida umwe saka uyo achitopedza uku uyo achitouyawo umwe achito zvotopera zvakadai toti kuti vati 3 varequesta 3 sam vachida havo kuchinjana iyoyo i500 maybe vombotanga mumwe ari pamusoro mumwe ndichitambisa nemuromo oro ndichitambisa nemaoko vombochinja vachichinjana iyo ndo ye500 saka pazvinenge zvichiitika zvese izvi hapana panombokecha mafeelings here because it's like varume vanenge vachitonakirwa akakuona mumwe murume achikwira achitokwera pamusoro pemumwe mukadzi amene zvinenge zvichiitika ivava hapana panozombokecha mafeelings here kana kuti amene pamwe pacho sisimendi ndezvokubotiwo zvimwe zvacho ndezvebasa then pane varume vanogona kusvira handi kunyepa sisimendi zototi unototunda chete kutombokangana kuti uri pabasa wakutongonakira semunhukadziwo zvinoiye kuzombobhadharisa here kana basa iri unozomubhadharisa here wanakigwawo ipapo unototanga unotombokangana utombosiya zvebasa umboti aregai ndimbotunga because kuri hewo tikutunda lakini ndaipinatopera muno kwai kuri hewo vanhu varikunyatsoda kuona zvino Facebook yatirasisa anondibona kwaita sii vanhu vari kuti muedate yetsomuona Facebook yaramba guys ainatsokuenda haukoni kuita video call here vanhu vanyatsokuona kune mafurizibility vana basi guys zvakaoma saka ndenge makuda kumboitawo healthy mobva mambonakirwa mobokesha lakini ndakatozodzwa kutunda muchihure kupurikidza nekusangana nevarume vakasiyana-siyana vane dzine mhando dzakasiyana-siyana vane varume vanoziva zvavanoita vokutoti unotokatunda chete saka kana wanakirwa kudaro ndaikecha especially vaya vanotora time like zvandataura zvefull house tisimeni unogona kusvika mudenga rechinomwe wotombokangana kuti ndiri pabasa zvoshuwa kutombonai ndosati kuti vanhu vanozoramba vachimbodzoka bcause anenge achiziva kuti tinonotundisana infact saka naikeni
kana munhu akufadza wanatigwa panewo watiwo uda kwava kuda kuita healthy watundisiwa newe paya hauzosemunhu akecha mafeelings watonyatsoona kuti aiwa zvebasa ndaita pasaidi mari yangu ndapiwa se hauzouti una baba yatimupamai here because ane mafeelings kawo wakutokecha apa aiwa sisimela hakuna mukadzi wekuti anoda kutunda kakawanda zuva riri inhema itete hakuna mukadzi anombotunda kakawanda so mukadzi akangotunda vamwe vese vazve zvatova zvebasa paunenge watotunda zvavharana vamwe vese zvatova zvebasa handimaona so angatoti handichadzoka vamwe zvavanoita kuti manakirana matundisana payapaya anotomboita unonwa doro zoti taimtamoti ngatidzokere futi chinenge chatova chisecond round kaicho otobhadhara mari inenge chidi but iwe apa newo wakutoactawo wakutoita action because wakuziva kuti muri kufadzana nese nechokwadi chocho kuti kufadzana zvinodipenza nemari yakawanda mamwe machallenges ndekuti varume vacho havasi kugeza sisimeli munhu anenge achinhuhwa hapa nhengo yakaita masadza apa munhu ndo paanorequesta kuti ndiri kuda blowjob apa nhengo inenge chinhuhwa hapa dziri kukanda paanobvisa bhutsu dzacho dziri kukanda so munhu wakadaro hauwani good service than gentleman nekuti munhu anenge akanaka akageza achinhuhwirira anoona ndokusiyana kwazvakaita but all the same chero akauya achinhuhwa izvozvo zvacho achinhuhwa mabhora iwayo kana kuti muromo muchangoita basa still because zvokuda mari yake tichatongoita ende kokuti ageza azviite ivo vanhu vakadaro vane chinevava ndo vanenge vachitonyadzofamba ndo vanenge vachitonaka ivavo ende ndo vanobudisa kuti mari kazhinji kacho magentlemen vazhinji vacho havagoni uyu vanenge vachitongozvinzwa so yeah kokuti uti geza hazviiti sezvo muchigara pamahotels panenge paine mashawa ndikati munhu bathroom handipa 100 rand yekuiti sisimei kati iwe unochida kuchengetedza utano hwako kuti munhu ageze kwete kutongokwirwa ukatarisa kusaiti asi kana kuri kuti munhu arequestawo kana umbe notop or full house unopa munhu shawa ogeza then mozonyatsomuti asi ndapera pawagaisa ndapedzwa mafuta nemwana aiwa zvakaoma saka amuzomboiti here chinonzi boyfriend like your boyfriend yekuti unotoitawo boyfriend yekutoti ndokufonera kuti naikeli chichi hauna boyfriend inini zvamanjemanje I think ndakatoona chibasa chichatoita kuti ndichitoshaya hai kozi inini kuti ndichibvisa bhurugwa rangu pasina mari kozi ndikangero ndadza kuti munhu I love you akuchitongondilaza mahara so zvelavhu ndakatosiya bhosi ndakazvona kuti kana kuri kuti ndiri kuda kutunda ndinongotunda nemhenedzo nemaclients one so there's no need yekuti ndiite boyfriend and maboyfriend kune varume ikozvo zvokutoti vakutevedza mumaklub vachiziva kuti mahura anobata zvimari vakutonotimba vasikana kuti vawane kuchengetwa nevasikana vanodyiwawo vasikana nevarume ivava saka uri kureva kutiwo nhasi kana murume anotouya achitaura kuti inini ndinoda thank you Shumi nemastars 20 stars uri kuti ukawana murume chai anotouya nhasi achiti ndoda kubvisa mustreet ndoda kuti ugare pasi udzikame hautodi hautozvikwanisi handifungi kuti ndichambozvikwanisa ndichisimele ndakuda kungoti ndichingotsvaga mari chete ndova independent because kuburikidza nekuona zvinenge zvichiita vasikana vazhinji vanotowana munhu mumaclubs then vamwe vanomitiswa then munhu ozongokudza kuti ndingaroora hure ndingaita seapa munhu anenge akupa mimba okusiya kuti ari muri kuona asi kuda ndaipi ndikawanawo munhu wokutiwo munhuwo asi webasa akati ambowelavhu pamanje manje hapana ko hama dzako dzinozviziva here kuti zvaunoita vamwe vanozivawo vamwe havazivi saka vanoziva vakazvigamuchira handina basa nehama because pane pandaifanira kuenda paita client paitariya neclient saka utombobuda hedu kana unogara mufuratira ako vachiita handiti hazvishamisi hazvishamisi but akakumbira ari kumatina yanga allright saka regai pekubuda hedu allright saka vane ukama avava wati hauna basa navo wati chii chakaitika sezvimweni ndaigona kuchikora handi zvokuti denda kawana hwama yakandibatsira otherwise denda ndiri pano pani parinaka
so handina munhu akandibatsira uri kusimudza. So pandenditoreshono ipendipandakarasikirwa nemurume hapana munhu akandibatsira, ndakasara nemwana kuti ndebatsirwawo nevatorwa kwete hama. So zviri hama inenge yatongonditanga. Okay, saka mwana ari kupi? Mwana akanga ari kumusha, ndakamutora izvi zvaanenge ari kugara nemumwe mwana watete vangu imo kuSouth Africa. Kwandakasvikira ikoko. Saka iwe unopoda kuchienda kuchinoona mwana ikoko? Saka mwana unomudza kuti ndogara kubasa? Ndiri kubasa, mama vari kuenda kubasa. Akura zvakadii? Akutoenda kuchikoro kwako? At least unogara mwana wako. Saka hauoni kuti zvingave nani like ukatsvaga proper accommodation here kuti vatogozogara nemwana wako wobuda hapo uchienda kumabasa ako uchidzoka kumba? My worship women do pane moyo wangu kutomutora kusa kumba ndinoisa padhuze. Pane moyo chakawa patinenge kuti ndechigara nemwana wangu zvake mwana wangu ari kuenda kuchikoro. Tikuona kuti so. Ndingaisire zvinhu pamba ndinonobuda unotsvagawo paguest house. Kuzoti mari ndichidzokawo kumba kumwana. Ndizvozvo. Ende basa rako unotodada naro wena? Basa rako unotodada naro zvekutodaro unotonyatsorida? Ndandisina kana chinhu ndochatoita kuti zvatondisimudzirawo ndativaonesa watove something. Wave nei maikeni? Wave nei? Ndakatenga kasendi kangu paziko. Okay, that's good. That's great. That's great. So izvezvi ndakufanira kuti kushande ndichipedzisamo vakaenda ndakatopedza sarawo nezvishoma so. Good. That's great. At least unenge une pekusvikira zvako nemwana wako pekuti mwana wako azogara. Aiwa, zviri nani asvikada wakadaro. Pane munhu amboisa komende kuti kwanzi ndiye wokukwerera murume kauya akateverwa mota. Ndiwe? Asi kune munhu akatengerwa mota akwerera murume? Pane munhu akatengerwa mota agona chikapa. Ndinorovakapa kwete zvokutamba. Ipapa pandinokufunga kuti mitongo yepinda mumaadult content. Ndongozva kuti atongova pornography person. You've got nothing to lose ako. Okay. Kwai ndinorova chikapa kwete zvekutamba naiwe. Iyo Facebook kuimboza pakupinda katimboona asikana naiwe. Facebook inoita sei? Timbotsvaka kuedazve futi timboona kuti kana wapinda apa. Saka unozwa kutoti mota inogona kutobuda. Network yake. Network. Hey. Kwai ndinorova chikapa zvisingaiti ipapa. Network yake yakuita chitiza. Hello? Hello, sister. Network yake yanga ita chitiza. Ndimo kwauri network inotinetsa ikoko. I think pane munhu angachizama kufona nepo. Alright. So ndo yakaisitopa internet. Wambotaura nyaya yekuti pale wakambosangana nemwe musikana paFacebook apa kakuti uya kuCape Town. Chii chakazoitika? Ndasangana naye paFacebook ndobva ndati uya kuCape Town. Ndakati manje muCape Town handisati ndambongofambira handinyati kukusina. Ndobva kuti aiwa ndikuwaya ndikuuya kuPretoria ikoko kuchiona vana. So pandinodzokera kuCape Town todzokera muThekwini kandaiwa zvakanaka zvakadii. Zvakati akauya mukana ndobva ndatokwira bhazi rekuti asvika kuCape Town. Tasvika kuCape Town hanzi kuBeirut. Ndobva akungiti isusu hatichatovzivani panapa. Ndochoenda paguest house ndo pana guest house rakanzi that's 7 o'clock. Woenda ipapo. Then ini nazvo kuti ndipedzewo. So ndasara paya ndakatobvipawo guest maimira muStreet Road. Ndasvika paya kumanheru ndikatadza munhu angambozora ndichirega ndinomira pachachi. Ndamira ndawana mhene 1, mhene 2, 3, mhene chipondo pandasvika vasikana vanomira exactly pandandika. Ndobva ndatongosungurira ndakamira nechipaseri. Vasikana vadobva vauya. Wauya panapo uchishandisa mushonga kuti uchitorere maclients vedu vari kuneresera mutombo yakauya. Handinokwanisa kudaira gossip ndakudya vaitaura saka vanga vakawanda. Vakandirwisa vasikana ivavo vakandidzura musoro. Musana pandazomudza ndikati wamundo zvaitika kuno. Zvakaoma utongoshinga chichichi. So sezvo ndakangofamba waita mari kamukedzana. Ndakuti pamhene dzacho poidzodzo yoko kwaibhadhara first client 1-200 kuti kuCape Town. 200 short time. Short time. Okay.
Ndatomira basi ramo ndomba ndatoka kuVictoria kwandaita ndoimwe challenge ndakasangana nayo pachibvunza unenge usingazivi panoenda tombokarika wasvika ipapo polisi vanenge vasati vaurana and you they are jealous and stuff. So wakatorowa zvokurowa zvashi like vanongobata bvudzi vachii because ndakarukwa zvakazvekuti vaikwanisa kubata voronzvira bvudzi kungorwisa achita kunzwa uire parebva pano waya kuzotora maclients ndozvavaita vaitiwazineti ndaendesa apa nzvimbo handizivi so muridzi wopaguest house ndakazouya kati achirara nekumangwani odi oita plan. Hey, zvazviri dangerous naye veduwe. Saka ukangoshanda one day ndobva watofuma uchidzoka. Ndakatoshanda one day ndobva ndatofuma uchidzoka. Ko yanga akudedza wachoda ngadi kupa accommodation. Akatotadza nekutobatika chifumeni. Zvakaoma. Hanzi kelani gambo chitira video call tumuone ameno kana ikapinda video call network yake inenge kunetsa try kuswitcha tuone video call. Alright. Ndikationa saka izvi zvatotanga so kuti maminitsi acho pamachakurumidza kubuda. Ndikatopedza ndipapa ndisenda class. Watowana client? No. Ndikapedza like this ndapedza class. Kubasa panze apa kunotsvaga maclients. Okay. Right. Ndiri kuoneka. Handizoti vakunyatsa kukuona here miratoni. Mamuona ka? Mandionaka. Actually. Mandiona sidaisa phone yangu. I think andina ring light. Okay, aiwa tikunyatsa kuona hedu. Taiwo tinyatsa kuona ende wakabatana chimiro chiripo chiritiwe nawo kana dumu. Apa une garo. Aiwa basa rako wakagadzirira wena. Wakagadzirira. Saka izvozvi apa vanhu vane mabhonasi kaya mabhonasi akapinda apa saka muri kutoita mari ka? Apa ndakambozorora kautire senda ndiri kumwana so apa ndatodzoka nhasi so nditopedza ipapa ndakutopinda mubhawa kunotsvaga mari. Okay. Wokutotsvaga wokuvata usiku hwese full package. Usually anditi manaiti sisine. Manaiti anorwadza kunenge waswera wakamira uchishanda so nobasana ungosukura. Saka pachikafu pahotera munodi mobikigwa ipapo here? Chikafu munobikigwa ipapo? Matiti sine. Chikafu chamunodya munobikigwa pahotera pamunogara? Tinototenga chikafu. Pane ane kitchen ipapo kana ungebuda outside zvichakutika. Alright, saka munoto chikafu icho chidhura zvakadii? Mari yacho wawana kubudisa chikafu kana unotengwa nemheni kana wana mheni? Chiita mari? Chikafu like ndinotangira pa50 rand like zvakaita svamusana sadza and stuff. Aiwa saka chinodhura. Kana waita chikafu chekuti 50 rand plate waita 100 rand saka maplates 2 esadza. Ndaimbova panapa pekuti tanga pane pekuti enda marenda zati anodhura because the week like ma 1 rooms to 1.7. 1.7 room. 1.750 per person. Per month. Per week. Saka ndivo vanongotora mari yacho saka unosara nei? Ipapo manje. So ndosaka ndakati ndega ndibve kuma 1 ndiende kwekushare because kwekushare it's 1.260. Saka apa makuita 6 something per week. Saka whether you like it or not watoishanda watoitsvaga mari iyoyo kutoti ubhadhare ukashaya wodii manje? Ndokwana umbeka short waitsvaga ukandokushaya. Asi bhora racho riri busy. Not that much like but pangori pakanaka then pangori like pandakatanga ipapo rent inoita 1000.
Basina kunaka. Ndakatobva kumanje pari kuita problem kuti panenge pachikuda dexta ndakatona mavhidhi angu ekumashure akanga masikete sezvopadhaiva ipapo. Okay, alright. Hey, ya pakaipa. Aiwa, but ita kuti utsvage imba yako, I think uite zvenhingikiri zvokuti uite zvinhu zvako uri pamba pako, nokuti izvi zvekunhingikiri zvazviiti, plus uzobvunza nai guys vanoziva iwo mafans acho, only fans dzachona, mupeiwo information guys kuti anofambisa sei, oita sei, aite zvinhu izvi ari kumba kwake, nokuti izvi zvekufamba musiku nemabhawa munenge muchifulaya mabhodhoro nemapanga zvinonetsa izvi. Antimaona hanzi naGT Chapwanya anozati makuta kuti anopindira aka GT Chapwanya zita rake riri pamusoro pecaption apa, anonzi Queen B Kelly. Kwanzi why did you go back ku budget? Wandibhowa ndofunga tina munoshanda mese natinotenda gwede munenge munomboshanda mese. Ndiye musikana wairikudza kuti ndiye wandakasangana naye akazotipandingi yepaclub pandakatangira kushanda. Wei anosara kuunhingikiri, anosara kuclub, akasara kuclub kumwe kwamaishandira. Aishanda kuclub kumwe kwandashandira. Naye atobvawo ari kutotaurawo zvake ndadzokera kubudget. Iye anogarawo kubudget ikoko. Iye ane plans ake but anoshandira pane rimwe club. Okay, saka makawanda nai, makawanda imi makatowandisa anyway. Sinoti information yacho mumabhawa isikuhayi nevana vadiki zvokuti munototi vana vadiki vana vadiki hama 18-19 years, saka ndokungosiya chikoro nekuita izvozvo nai. Inosiya chikoro nekutongoita izvozvo, vamwe ndokutodzinga dzedzanetsawo vachikuita, vamwe vanenge vari pavarume vachikuitawo zvomusiyekwa zvakaita. Ndichadana Evangeline, ndichadana Sandi amubatsira kurejista ku-online fans kwacho, nokuti Sandi anditi kwai account yake yanga yakablokwa naZuka kuti asapinde paFacebook for 3 days, amoti akaita sei, saka achati bhani iri kupera nhasi, saka achatobatsana nanhingikiri, achatobatsana na saka manje zvausinganyari zvaune confidence kudai wadi kumboita zvokuti usika like ona ukaita conscious usinganyari andika let me help you content yako pasocial media papage pako anditika content yakadaro vanhu vanouya vachitukirira but uchitokura andiona uchitukirira chokura but uchitowana mari yako pera kwemwedzi, because you can make money zvokuti unopesera usingasaini kana kunhingikiri kwacho kutachilaini kwachona. Ndoshanda so page rangu ranga rine problem, so apa ndataura nababa rukadzi kuti vambondipatira because other page randakataura naro iprofile, so ine dzimwe mhosva dzasingakwanisi, so ndosaka ndakazovhura page through my profile. Because you can, since usina anything to lose and what you can do that content ka, and ndakatoona kuti nakuti macontent ekushamaya nekuita seka vari kukura fast zvokutodaro. Andiona because tawa nekungona mabhurugwa avanhu nechichi but vari kutokura zvokutodaro, saka ukaita content yako uchivi nokuti varume dzakazara pasocial media apa imburu dzoga varume vari pasocial media apa ndozvavanoda izvozvo, saka unotoita mari yacho uchitobhadharwa mari yacho iyoyo ukatozosiya anoita mari anzitarisape havana mari avo mari ipiko Melody anoita mari chaiko chako necontent yake iyoyi achiita zvinhu takapage kwake achiita content yake iyoyi yezvinhu izvi. Anaro page kudhara, ari kuti anaro page kudhara, hanzi tipe Facebook page timufollowe, anongonzi Queen B Kelly. Joelini mabasa aya ariko, asi chandinoona ndechekuti ava vana ava mabasa aya avachaiti, unoona zvikuitika per day vanobata 2.5 handikuona. Saka munhu anenge akambotanga kupinda muchibasa ichi achibata 1,200 2,000 per night kuti uzonomuudza kuti kunopiwa 4,000 mwedzi wese, do you think anogara? Hanzi tatomufollowa maita zvakanaka, anonzi Queen B Kelly ruva rashe. Saka do you think anozoenda mushanda mumba manenge achiudzwa ma-instructions achidine opiwa 4,000 pakamwedzi? Havazviiti, havadi. Saka vakatozviudza kuti isi ndobasa ratiita whether tataura takwira pamusoro pegomo kana tikadini hatifi takati vachinja, because uri kumudza chitaura ndakatenga stand ndakuda kutovaka,
nebasa rake irori. Saka pane chauchazomuconvince here kuti siya Queen B Rashekeli ndiye. Yes, ndiye. Zvokuti ndozotanga kuti hanzi tsvagai mabasa like vanhu vanotoda tsvagai mabasa vanasinzi but ndozotanga kuti kune basa ringatibhadhara even toti kwakaoma ndawana kana kuti 1000 pazuva kana kwakaoma. Ruvarashe mira hanzi musachikuudza zvokushama. Ruvarashe, whether we like it or not, vari kutongozvita and the number is growing by the day. Ndochokwadi. As much as tisingazvidi zvakashata zvokushama kwavari kuita, but look at the numbers of ndakatoshamisika vamwana ndisingafungiri zvino vakajoina. So whether we like it or not, tikavadiscourage, remember vakavanoya nemafoni avo nemadhata avo, haudziri munhu zvokuita nepeji rake. Chero mukanotukirira mukadini, havana basa nekutukwa. Munozati vanhu havana basa nekutukwa pasocial media apa. Zvokuti tamutuka tazodi yaundugwa, havanei nazvo izvo. Their prices are on their eyes are on the price. Vanongoita chete. You can't convince them kuti idai kuzodai hazviiti, because by the day vari kukura, vari kuwanda vanhu ava, vawanda, vari kushama vawanda zvokuti hamuna zvamungaita guys. Kungotongoona whether you like it or not, munotongoonawo vhurawo mungoonawo mukuti mosekerera modarika. Ndochokwadi chiripo. Hatina zvatinenge tichiita kuti tiiti kudii kana kuti kudini. Ipeji rake, maruzi ndeyake, anzita zvaanoda. Saka instead hake kutoti ainde kutachilaindika, isu tingatokurudzira kuti ainde kunoshama pasocial media. Zvekwamwari chaiko. Besides kunosangana nekondomu rakazara ropa ka, tingatomudza kuti inda kupeji kwacho kunoshamira kupeji kwako. Kana uchibhadharwa urege kuinda kuti noti tachilaini hakutoita kutotyira upenyu hwake. Ita kutotyira upenyu hwake. Zvandisinganyara, I think ndinoita zvinokuita evangelist zvazvakuti anotoita machannels ake anenge achiita izvozvo but achitoita mari, asi munhu wekuti achiri kurarwa nevanhu vakawanda like zvedu zvekumaklasi. So you are encouraging, yes, we don't judge, my dear. We don't judge, that's our policy. We go with the flow. Arifarira basa rake musikana, ari happy nebasa rake, so toita zviri kurira guys. Hatisi kuzoya panapa kuzoti hanzi we team encourage, no, akumbira ega kuuya, and haana kuuya kuti ndakumbira kuti ndiuye kuti muzondibvisa kutachilaini. Mamunzwa mese. Akati ndauya kuti ndizoziva kuti vandibatsirewo, nganzoda ati upgrade myself kuti ndinotokwira sei kuenda kuma OnlyFans. Anomaona? Ndo zvaari kutaura. Auya ega, haana kutsvagana kudii, and atoziva chinangwa chake chakutowira. Akati handidi kuuya seghost, ndoda kuuya direct. Saka do you think kuti isusu executive tikazoya tomukonza kuti aiwa isati tisi kuzvifarira, isati tisi kuzvida, usazviite, tinongoto encourage nokuti ndo zvavari kuda. Ndo zvaari toda, saka tinongomuti famba nemunhu, ndada nebasa rako, zviite nebasa rako. Because some they do it behind the cameras and but vanhu vari kuzviita zvatingoita kunze. Aiwa, vanhu vari kungozviita as much as hazvo zvisinganakidzi, but chokwadi chiripo chati vanhu vari kungoita havo. Izvi zvinoda kuvhura vanhu vari kuzviita vari mudzimba muvarume. Kwai uyo ningikira kuti ndine murume, tinotenda. Hanzi ndine murume. Vanhu havachinzwisisi kuti chero social media kana ndikauya ndakazviudza kuti ndinoda kuzotuka vanhu. Chero mukati usatike usadini munhu anongotuka. Because ndo content yake. Chero mukati musatuke munhu musadini, anotongoya chitsvaga kuti ndotuka ani nhasi, because akazviudza kuti ndiri kuenda kunotuka, ende zvamuri kutaura ameno. Ani kutukwa ndichombokunzwisisi meni kutukwa. Hawo. Zvona. Nazvo handitori ndinotoseka zvakona chitondituka. Ndobzati uri kundituka but ndikakuya kwauri nditi handina chikafu, haungokwanisi kundipa. So zvinoita kuti ndiise something patable. Mwanangu achidya achienda kuchikoro, tokwanisa kumutika, ona ndikabatsira unasika zvangu. It's fine. Because handina munhu anotibatsira. Ndoya panochichena ndibatsira ivo, vanhu vanongoti zvakaoma. But at the end of the day hakuna munhu anokubatsira. Right. Saka kukubasa kwamunotsa munombosangana nevakadzi here, kune vakadzi vanomboya vachitova kuda kuita zvane mari yake, munoitawo vakadzi to vakadzi. But vakatouya munotoita. I think I can go for it. Okay.
Aiwa, iya ichitaipe kuti zinototi my sister dei wanga wambodai neupenyu kana kuti dei wao wambodai. Iyi titongomuti our sister wish you all the best. Ndo zvatongomuita usho. Kuti wish you all the best and just be safe mukufamba inomu. And only zvakare ine hangu chandingatongomuita encourage aka. Nokuti mukufamba umu zvenhingi zveropa zvawahutaura nechichi zvototyisa. Zvinani kutoshingirira nepeji rako. Shingirira nepeji rako. Antika uye zvauri kuita zvese zvizvi uchiita uchidini chiita papeji pacho ipapapa uwane mari. Maybe one day uchazowana mari ukatosiya vana kora hachashamiko zvino kora taigara tiona nyasi yose iyi yakora iyi kora aitivhurira makumbo kudai akadzashanda kudai tichiona nyasi yose mubhurugwa mose kuti hawa iko zvinotobatokura kora asi vanhu muchizara pamalive akora akatenga zvinhu akatenga imba akatenga tichingoonana kudai nemavhiews edu kudai tichingoti munhu ari kushama tichingotokirira tinongokomesecheni achitoendera mberi nemberi nekuzvokutodaro tozoudzawo vari kuti kana guys let's not be selfish. Exactly. Tichaga jeni utsvage content yako uri pamba pako. Tichaga imba uche content yako. Chega tisaramba kukubatirira kauchinda kukubasa. Waita hapo Ken, I hope Sandi ndichakupa namba ya Sandi yacho pati ndichandani tushingirire kupage huko. Shingirira page ene chetu share just because tikuda kuti ndini nangu as a way of supporting you kuti pamunguda ngatozorega zvekustiritika zvinani upengere pa social media pacho ipapa utore mari yazuka saka chiko zvaunenge uchita content yako ini chango share chero ukadi ukatochika pacho ndongo share chero ukashama ndongo share No, thank you, my sister, and please be safe. All right. Thank you so much. All right, dear. Right. Guys, don't tell me kuti tichatombofa takazotaura kuti ndikufara vedwe. Hey. Ukuthi azombofa takataura kuti izosiya uzodai uyatoya kuti nandida kuzozawo ndiudze kuti kwa toda kubatsirana ndisiye ida yakuzokuti ndoda kutoapugireta myself from chekukotera kuti ndinde kulevel kumusoro saka I want to know kuti zvinoitwa sei kuma-marriage uko exactly and who are we to judge titoriwo vatadziwo pache zvedu kungoti kutadza kwacho ndokwangosiyana umwe anotadza neichi umwe atadza neichi but mukangobatsirikana guys mukangoziva kuti Portia, I think that's not for us to say. Anozviziva, she's an adult. Anotozviita zvanoita pasocial media. Unofanira kuti ungaudza munhu akauya pasocial media ane page kuti zvauri kuita vana vako vanoona. Do you think havazvizivi? Do you think we don't know kuti zvatinoita izvo vanoida vanoona? We do know. So ichoice yemunhu ndoda kuposta chii pasocial media kuti zvacho zvinotogara zviripo, not only vana nevazukuru nevakwasha vachazviona. We don't care. Chetakandozvipira kuti ini ndikoko totorarama life yangu ivo vachararama life dzavo. Saka ufu wakaudza social media anzi chauri kukanda ichi vanotozviziva. Hapana chinyuwani chamuri kutaura chavasingazivi. Hapana chinyuwani chavasingazivi, chinyuwani chavanenge varipo chichitsva. Hakuna. Mukangoziva kuti even kutadza kwedu kwati chiti kutadza handisi kujustifya zvangu zvavanoita because ini handisi kujaja munhu. But chivi guys. Iye yuyu ari kutoenda kutachila ikocho kunohura. Newe uri kusora uchinyepa. Newe uri kusora uchituka. Sin is sin. It's rated as sin. Hakuna chivi chinonzi chihombe kudarika chimwe. Chivi chake chari kuita icho chichi chakatofanana nechivi chako iwewe chekuti uri kusora uchiita makuwa. Uri kusora it's just one. Zvakangofanana. Chekuti unosora uchingovenga vanhu. Zvakangofanana. So guys, ameno isichango chiya zvinhu zvake tienda takadaro kuberi, right? Toda tisandapinda pane imwe nyaya yedu. Toda kumbovhurira vanoda kuti vataure. Anditika toda kumbovhurira vanoda kutaurawo varipo vari muzvibasa zvakadai so vanhu vari kunyanya kutumira mameseji. Okay, uyatoya. Hanzi ndoda kusharewo ashawo story. Thank you very much Kola. Vatouya. Ndozvati kuti vanoda kutoshare nyaya dzavo. Muone kuti chero tikati kudini vanhu vagara varipo tinavo vakutorarama vakawana tovarasha. Sipano we don't judge. Uyumo atosagara tsenda nyaya yake message yaudza I want to share my ashawo story.
Akatouya uyu nditomufonera. Star, you are the one who's judging now. Go back, Pastor Koramwan, because you are already judging. Who are you to judge? The same Bible that you are talking about, the same Romans that you are telling me tells us not to judge. Who are we to judge? For we shall all be judged. So utorasika futi newe because you are judging somebody and because au yakashare nyaya yake. And what about the sins that you are doing in private? You are doing a sin in private. You have already judged it. That's a sin. You have already judged it. The Bible, the word of God says we are all sinners and we seek to be righteous in front of God. And so are you any better than here? Are you better than here? For you to tell somebody, you are judging somebody. Don't judge. Do not judge. The Bible says so. So as much as but you are also judging. Leave people to be. Leave people to be. Number let them come out. Let them be free. We don't judge this page. We don't judge. We accept people as they are, and we love people as they are. So whether wakati page is a community page, come as you are, guys. We are sesha wuri. Ati judge. Okay. Right, it's a number zangu, guys. Kwanzi atisi kujaja uya Twitter atikuzana zvakanaka. Do you think you can tell someone iwewe kuti chakadai ungandiudza iwewe kuti ita chakati ndikakuteerera? Unoenda zvanoda shamwari. Let them be. Hello dear. Hi. How are you dear? I'm good. So I was just returning your call. Okay. My voice. Oh. You are very welcome on this page. Everybody is welcome on this page. We here because we love we should talk. Shona, and because I'm not good in Shona. What language are you comfortable in speaking? Okay, go ahead. Okay, but I'll be reversing to English more. I think it's easier because I'll now use my tone. Okay. It's more close to home. So English is better to keep my safe tone. No problem. Fundi, go ahead. Okay. I can start? Or? Yeah, you can start. Tell us who you are, what you do, and whatever that you want to share with us. My name is I call myself Barbie. Barry. That's what I usually call myself. Okay. Barbie. Oh, Barbie. All right. Okay. So when I came to South Africa, I came through a friend, and I stayed for some time. The camp was Shanda here and there, but because of the whole permit issue and all of that stuff, I couldn't really, keep a job and things like that. So my friend was like, do you want to try and get like a job in cleaning in Sandton? So I'm not a hard worker. I'm like my uncle are not that strong. Mm-hmm. It's not under range, but my brain, my uncle. So I'm like, I could clean a clonator because that's not easy. I touched him for Zamazam. So when I got this, the Hamusangana, was second day. Mm-hmm. Ukamboshanda bro ifukaita escort. She knows escort. I can say I'll see my escort now. As okay to chop a number and do the cruise. Over the phone
that day at escort chivure but chivure chine class. That's oh okay, but number changes as well. Mm-hmm. Hello, caller. Hello, caller. Network here. Caller. Hello. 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 We were not hearing you anymore. I don't know what happened. I'm sorry. I am Murungu. I'm sorry. Oh, Murungu. Ah, okay. Very fast. Okay, So, manifest. Yes. So okay. Yeah. After that, over we are parting counting. Then he was like to me, do you have do you have any sexual experiences like 6 years pregnancy? Yes, I have normal like 6 like okay, but only 3 years per sex like not no, not that much. Are you on loudspeaker? Are you on loudspeaker? No. Yeah. Yes, I am. Remove the loudspeaker. Okay, can you hear me properly now? Yeah. Okay. Oh, actually, since you are not sex experienced, Panama agency, I can't say no, I mean, there are animal labels. So, to not traumatize women, I want to say start on a different agency, but then get to the top agency. What's the difference? Like the difference in marriage. So top agency in Maria Kawandisa over TS. But I don't know Maria Kawandisa, so let's go to the top before I don't want to do that. What am I going to be learning? Kusira, I already know. I'm not a virgin, so why should I start from the bottom of Aseka? So, okay, in any, I'm not an owner or a worker agent. I'm a customer. So when I saw you, I don't know if you're my type, but in any already, I have my own moon that I usually goes so and domuda. So I can't. So I'm just letting you know